Saka ndoparidza asi dzimenguva ndopota ndichikutaurira kuti muchenjere vakuru vedu vari kutengesa nyika kuEast. Our country is being sold to China by our leaders, and the money they are getting from that diabolic business is going into their offshore accounts. Diamonds yakatengeswa kubva kwaChiadzwa, they were under declared in terms of their value. What they did, they can't kutaura inini. Zvavakaita China akati kuna Mugabe, since mimi muchinzi diamonds enyu muripa sanctions American companies agori kuya kuzoatenga, vakaiti tenge isusu. Ndobva vaisa vakomana kuti chiitai madhiriwa. Diamond rikapolishwa zvakanaka riri kana kuti 6 carat rakanaka, rinogonotengeswa kana $2 million. But zvavakaita China, vakapfurira hurumende yedu kusavaka a diamond polishing plant, kuti diamonds edu aramba ari rough diamonds, aramba ari unpolished and uncut. That way they underdeclare their value. Last year, about 4 years ago, pakabuda a publication from Minerals and Marketing Corporation of Zimbabwe, vachiti vakatengesa 160,000 carats of diamonds for $5 million. 165,000 carats for $5 million. 5 million inotenga 1 carat diamond. Saka 5 million ndo yakapinda mumacoffers ya hurumende. Billions dzobva dzaendeswa nekuseri, dzopinda muhomwe ya minister. Kusvika pari zvinezvi, major industries edu akapuhwa China nema-Russians kutaura kwatiri kuita. Zimbabweans, they are not benefiting. Economy ichibleeda zvairi kuita izvi. Millions of dollars are getting into pockets ema leaders edu. Zviri kunzika zvandora. Saka ndo kutengeswa kuri kuitwa nyika yedu. Vari kuti Europe iri kuda kuti pamba. Vakanganwa kuti zvavari kuti Europe ngairege kuita ndo zviri kuitwa futi neEast yacho. KuColombia last month kwakadonha building kukafa vanhu more than 15. Vakadonhedzwa nebuilding yakavakwa nemaChina. Avake zvinogara maChina, enda palong China uone kukreka kwaita chibuilding chacha achisati chaane 15 years. Vanovaka zvinhu zvekuti pavanenge vachida kuita business zvinenge zviripo, vachingobuda zvinosara zvichiondomoka zvese. Zvikunzwa zvandora. Iri kunzi Zimbabwe Defense University yanga isina need yekuvakwa nemaChina vachitrade nemadiamonds. Taifanira kutengesa madiamonds tovakatega. Zvakafanana nekuti une 10 tons dzesoya beans. Munhu okuigira bhasikoro 5 oti rimwe njere yako, rimwe njere adzimai vako, rimwe njere vana vako, rimwe njere kuti kana iraponje unozochovhaya. Ndakutora 10 tons dzesoya beans. I want to stupid. Wadi ungotengesa soya beans wobata mari unotenga wega bhasikoro. There is no wisdom. And vachizviita vanozviziva kuti hazvina wisdom, but zvakanakira chinhu vanu kwavari. Hamugone kuzova audita mukabata mari chaidzo dzavakaba. Hamugone kuzibata. All right, ngatisiyanei na. Chinese people are not good people to do business with. They are parasites. Yes. Inda vanhu vaya vabenke futi mari yacho. Unozviziva here kuti muno muAfrica mune Bank of India muno. Enda muSouth Africa muririmo, enda muTanzania ririmo, enda muKenya ririmo. Rakaisirwa Bank of India muAfrica kuti maIndia kanaita business mari yavo inoenda straight kuIndia. Amaibati. Havana chavanodevelopa maChina. Vanongosara vatimitisira hanzvadzi dzedu chete. Tosara chitambudzika netufana tuyo chituka kamuChina ukamzezuru. Hapana chinobuda ipapo. Ungaendese muChina unofudza mbudzi here. Avana zvina musoro zvavana. Iyo nyika haifaniri kurarama nekupema. Ungavake musha kuti mangwana ndipewo shuga, woenda uku ndipewo zauti, ndapewa shuga uku chindipewo mazamba imimi, ndapewa mazamba uku ndikapewa shuga uku chindipewo mvura imimi. Wakavakire musha wake. Mvura hauna, mazamba hauna, mkaka hauna, shuga hauna, teapot hauna, kapa hauna. Kupema chete.
Wodi ungosiyana nazvo zvemusha zvakunetsa. Iwo zvikushamisa kuti madhiresa ari kusainwa. Anosainwa mukuru aenda ikoko. Hapana anouya kuno kuzosaina. Azvikushamise. Iwo ndiwo unoenda unosaina ikoko wodzoka nebepa. President WokuChina asatambo yako. Uyo wokuJapan asitambo yako. Anotoenda ku. Instead of what pamaiti mda kuwaka economy mune plan ke hamuna plan. Maitoti mda unogumbira kana yabuda mozova kazviri. Pane mwe president akati musuno uyu andiri kuona makaisa picture yangu muoffice menyu. Pana akaona ati kuyo hanzi musaise picture yangu inini ari president muoffice menyu. Hanzi isai picture yevana venyu muoffice menyu. Zvikanzi munoziva kuti sei ndiri kudaro. Todati pese pamunoita decision uri mindwe nevana vako kuti zvauri kuita izvi zvinobatsira here vana vako mangwana kana kuti uri kukuvadza ramangwana revana vako. Ukaona nyika yana president akadaro zvakufamba. Kwete wokuti anenge achatoisa picture yake mutoilet yekanzuru uri paurinary so uchiona picture yemukuru. Akomana. That's not leadership, that's tyranny. Ndotungamira nekuchikidzira vanhu. Nongori gwara futi. Wozowesa nochikidzira vanhu igwara. Ora rikatisanena. Indaka kutaura ndakatumwa uzoparidza chokwadi. Ene nditega ndoparidza chokwadi futi panapa ndakamira vanhu. Saka ndikaza kuudza uchaudzwa nani.